not only feel a the one as in the far and that's another food. I want to go near a baby. The son of one, I can have my shoe bars going as right. I want something that it's an underdress of kids can have a watch more good. Serious. I took cancel of buses, and I took from a phone at Mr. Jeffrey bus over and body cover and us. Almost spare on your hands. Yes, it's true. I wanted to get months now. We touch him over and did Papa. This one I'm going to I was cheating him. Meet his optimism. Look at the ship will be well. She gets and she will be happy. What is somebody that's what there is. That is the menu of the kitchen what it gets related. Yes, bus. I don't get work as on a channel. Don't want to go on because I'm looking at some brand it is Rush Babanda Batwaso. Then I cut the Sakumbo Shona. Kugo Pisa Mombeneji is a Guru Rama Aramari. Ngono Rora, Mr. Rese, a pan, was not the director. Where's it and Garago? My name is one that even got a jet. She takes a talk about Asia and I had to move to the life of a cat that I want and cat. Mazone Tongo able to bear one dear. So don't you buy a woody? Yeah. But this is a little Shona. Don't know the Gonaro. On face, knows that type your door, I want to type on a go on a sick Murungan, running a macho quad with a shan doctor. And don't bother with the Maxina Chingish standard as a guy. Ha! Inina Gutara chokwadi. Na Rex Kugarra na mochai. Hana kana basaneni. Kubvira pandaka uye, tiri kutora ronge budi na sisi. Hatina kana kana basa. Kana kutombondipuruzirawo zvake haatomboiti handizivi kuti murume werudzi ndo zvakaita mwarume here muzimba umu haya ende iye haatomboziva kuti ndine mafeelings nditoriwo munhu weini zvakaoma but ndakafunga ka ndichadzokera mumba kwedu asina baba vangu zvakaoma. Alex. My mother. She says it. Bo. Oh. My mother. In flesh, Baba. Kuma pere iguda izuma onda my mother. Hasi makamborware. Chii chiri kuitika? Eshila ndokuziva kuti munhu akabata newe. Muchagara panapa mazuva aya. Ndaitombokuchiva kana nei. Chii ukushupika nei? Chakaoma mukoma Rex. Nda. But I'll find time and tell you. Handiti. Varume antu. Antu varimo zamo. Alright, ngembovaona. Iri bo. Hey. Go boy. Hey, Pindai. Escan. How are you right? Mushe. Varume auntie. Auntie varimozo. Auntie. Shewe. Kwaita vaenzi kuno. Yebo kani mamuda. Ndomuzo wewe. Auntie auya. Ngatirege ndo yachiri makuseni. Ndiona utufu ndobikirwa vana bota. Zvakaoma auntie. Futi. Tirega ndikutorere pasuro yako zvina musa mwanangu. Pane zvishoma zvitatanga kuona she. Alright. Wewe wahanti. Baba. Yo. My nigga. Baba. Madi. Apo madi. Akona wekaze. Achi ati ngolakisa zve. Ndikukorera msikugara. Ndodezi. Ndambosvika shocked. Pane ndikuita saka ndakubata daizo. Pane tumasimba tangu dani. Ndodzoka ndichikuona. Wakuita masikisi. Ndodzoka ndichikuchuna. Asi angu ndongo kuchuna. Aiwa, izi kana kuchikora apa. Ndo achikuona. Bomu. Ndikuchuna pano. Bomu.
ndokutaurira. Uye nehwani. Zvagara baba. Hapana bo. Kulezi mamngabo. Tamkabo baby. Bozangu aziko nazine smart. Smart ipe bami. Muri kuvhara namo. Ndati nhasi makabuda. Kuti kana ashumba wakuona apa BP inotomboshuta je. Iya, musadaro rega ndimbo waya. Rambai makadaro. Alright, thanks. Iruko. Ndachiziya chete pale. Pana reri. Nhasi kunotorohwa munhu chete. Uwagwizi. Father Zimbabwe. Aiwa, ngotenda mwana. Akutenda chai. Mara nigonera. Mai muda. Unozoende kumbondyawo nevana. Unkandoisawo zvisauti zvinondoita muno. Mwire mvura ko zvoitwa seko ndopeta hapana tingaita ngokuwa ipapo nasi. Unodaro nevana. Ngoma Rex musari zvakanaka. Alright. Mati makugara kumaraini api zve? Ngoma Rex. Ndati kuzasuko wani. Kuzasuko kumaraini ngoma singumadzazo. Apa. It's okay. Koiko kuramba ubvunza ndochiko. Asi wakuda kuzovatevera. Rex. Pane chakaipa here anti hama kupotoka vachimubvunza bvunza zvine basa rei. Timbogona yona imuda. Hapana, munopera muchiuya zvenyu. Iripo. Bye bye. Nangu Rex zvamuna uchanga uchashukanisa. Usisaone chikuchira. Unozana ukukwata wena kana basa webebe. Nangu andizvikwanisi kwazira tisaone futi amti yangu. Kuti yangu ndamunda mboita zvindikana. Cha, ndatospenda newe kana ndaisha. Tumozoti newe tichiitisa nowenje. Amti yangu zvindombe zvimbofara. We can do that. You know how we do things, Cha, baby. Cha, inoda kudzidzisa nanzi life wise. Ndakukuspenda sinchikuendesa ngozo. Wakamboenda ku jumping castle. Baby, ungevisada kana. Cha, ndakudyisa macha. Uona Cha, ine link of links tofana kuspenda Cha. Tokuziva kuti inini newe takuitisa. Baby, come on gana. Ungevisada baba. Unakasiya sikabhara. Smile for me, gun, baby. Sakatoita sei? Tongopinda mutauni. Ndakuenda neyo kutauni masi. Timbonoona munhu. Audi. Kungekusada. Uya nditobva ndangonochiva. Baby. Uyu nai mai muda. Uya undionere zvandiri kuona. Zvanenge baba muda zvavo. Yuyu